Masquera say Mure Zimbabwe, welcome to our channel's Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutanka kukuya pane channel, please don't forget to subscribe. Kana chukua garoka subscribe, don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe tabikirai nyaya kupisa, nyaya kunetsa, nyaya ya buditswa na Susan Mutami abuda chinzi akabuditsa medical records a President Emerson Mnangagwa way back in 2022 muri Zimbabwe. Abuda Susan Mutami achitaura achiti President Emerson Mnangagwa vane stage 1 dementia since it is going stage 2 and it is a bit aggressive now since nyaya dementia iri kumentionwa navageza hachisi chinhu chakatanga izvezvi tukageza vakabuda vacharayo vachiti vaMnangagwa varikufanira kuimpichwa nenyaya yekuti havasi kunzwa Mushe muri Zimbabwe anzwa nedementia muri Zimbabwe. Susan Mutami akabuda kusaona exendo mugore 2022 achitaura iye achiti as someone who once looked after the elderly and someone who knows Emerson Mnangagwa personally, the man needs help. He has dementia stage 1 going to stage 2 now and is a bit aggressive. I urge you all to send this man into retirement and vote for Nelson Chamisa at CCC Zimbabwe in 2023. Nyaya iyi yakadzoswa na vane vamaswera sei muri Zimbabwe vachitaura vachiti nyaya yakabuditswa kudhara naSusan Mutami, vanhu vakamushora vachiti anonyepa. Comrade nevamaswera sei vakadzosa nyaya vachitaura Susan Mutami once revealed Emerson Mnangagwa's dementia back in 2022, but as usual Zimbabweans rubbished her as a jilted ex-lover who had gone bonkers. Macheso once said vamwe vakaudzwa hondo nemurwere wepfungwa vakamushora hanzi anorwara uyu. Ndo zvakataurwa nevamaswera sei muri Zimbabwe vachitaura pamusoro penyaya iyoyi. Zvakare vaseveka sukwere vakabudawo vachitaura vachiti hazvina kumira mushe President Emerson Mnangagwa vava kukangamwa hanzi mazuva ano vanhu vakutoti vakauya nesomething a deal and vanhu vasainisa ipapo hanzi nekuda kwekuti vari kukangamwa vachitaura vachiti this information yakarevealwa kwavari nevanhu vari inside muri Zimbabwe hazvina kumira mushe. Vageza is pushing for impeachment yava Mnangagwa nekuda kwenyaya iyoyi yedementia muri Zimbabwe. Takakunzwisai vakasukwere vachitaura pamusoro penyaya iyoyi, nyaya vakataura during an interview neHSTV yavakaita naBlessing Muhlanga. Muhammad zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyoyi mucomment section. The first resolution is 2030 Anangachipo. Achite, happy. Okay, he's a human being. Why are you so... You want to make a law tied to an individual? If something happens to him, akuraka we mkuruya. Because, the age. Actually, they are saying that he has serious problems of dementia. That's what they tell us. You're very sorry around him. You are right. Even after this interview, I haven't spoken to him in a long time. Nofunga mangozvinzwira muiga muri Zimbabwe zvataurwa navaseveka sukwere vachitaura vachiti hazvisina kumira mushe muri Zimbabwe. Nofunga vageza vakabudawo zvakare vachitaura ivo vachiti they are in possession of medical records President Emerson Mnangagwa since then they want to use them for impeachment yavo muri Zimbabwe. Vakabuda Zimbabwe nyaya yakabuditswa neZim I vachitaura vachiti all veteran Blessed Sugeza, widely known as Comrade Bombshell, declared that he and his colleagues who oppose Emerson Mnangagwa's third-term aspirations are now pursuing the impeachment route. Impeachment is a legal procedure used to formally accuse a public official, such as a president, of conduct or legal action while in office, with the ultimate aim to removing them from office if they are found guilty. In a video posted on his YouTube channel on April 2, Geza announced that they have taken significant steps in their push to remove President Mnangagwa from power. Today, I'm announcing a further step in our fight to rescue Zimbabwe from Emerson and his looting mafia. We have escalated our efforts. We are moving forward with the impeachment of President Emerson Mnangagwa. The die is cast, and tomorrow we begin this process, Geza stated. Geza went on to elaborate that their move for impeachment stems from claims that President Mnangagwa is no longer mentally capable of performing his duty. We are constitutionalists, so
We are using the Constitution to reclaim the country. Section 97(1)(d) of the Constitution allows for the removal of a president due to incapacity to perform presidential functions, specifically when there is a lack of mental capacity, he added. The war veteran further claimed that President Mnangagwa is suffering from vascular dementia, which he believes renders the president incapable of fulfilling his presidential responsibilities effectively. Dementia is a condition caused by poor blood circulation to the brain, leading to cognitive impairment such as memory loss, confusion, and difficulty with thinking and problem solving. Mnangagwa is suffering from vascular dementia, Geza asserted. We have copies of his medical records. His doctors have informed him, his family is aware, and the looting mafia knows about it too. Geza claimed that some members of Mnangagwa's family and associates, particularly individuals linked to businessman Kudata Gure, are exploiting the president's condition. They are taking advantage of his memory loss and confusion to have him sign documents that promote their corruption and looting, he said. According to Geza, the extent of Mnangagwa's cognitive decline is severe. Last Thursday, he forgot who July Moyo was and which ministry he heads. He even argues with his aides about whether he is at home or in office. The situation is dire, Geza explained. He further accused those around the president of manipulating his condition for their benefit. As a result, vouchers are circling. They are looting in his name, selling off state-owned enterprises, and making decisions like hiring and firing officials as if they are in charge, Geza claimed. Geza went on to highlight that unelected individuals have been taking advantage of Mnangagwa's condition to exercise presidential powers. Unvetted individuals whom the public didn't elect are now wielding presidential authority. They follow him to his farm, awarding government tenders in his name, they seize land in his name, and they even appoint or dismiss high-ranking officials such as army generals on his behalf. He is becoming a free-for-all for criminals around him, he said. In the past, President Mnangagwa had mentioned that he was aware of some members of parliament plotting to impeach him after his election. In May 2018, Mnangagwa informed ZANU-PF members that he had received intelligence about potential impeachment attempt, Geza recalled. Tomabodichero aitwa nyaya muri Zimbabwe ne regime tisingazivi kuti munoona sei nyaya iyi tiudziwo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi mu comment section. Hi, maswera sei. Motion yamuvwa kudhara kuparliament, so I think next week ndopanoitwa impeachment, but tomorrow ndinenge ndane the correct details. But iye mudhara wacho aringodonha padonha 3 times nhasi, which means aringodonha achiita sese what funga zvaamudi zvinyatsomubata, but vanhu vanga kuti afa adidi what but I think dementia yacho ikakurova unokanganisika brain because aringodonha achimuka achimuka, but handisati ndane the correct position, but vanhu as for the now mupenyu, but so tiri kumirira kuti tingonzwa kunzi motion yamuvhwa nathi, but tsamba yairi kunzi yakaonekwa ina doctorani uyo Dr. uyo George Charamba ndiye akanzi akaburitsa tsamba yakanzi ari pama 1, so ndo mamiriro akaita nyaya apo. So isusu let's wait and see. Isusu zvatiri kungonzwa kuti motion varoda kuita impeachment, so impeachment yacho yatomuvhwa kudhara kuparliament. So let's wait for next week, because ikamuvhwa this week, the next week inobva yanzi ngaitwe yacho yaya. So but hazvasina kumira mushe zvakanaka, because nhasi ndaona ana Ziyambi, ana Mary Muliswa haasi chairman, ndi chairman weprovince haasi MP, vanga vakazara kwaZiyambi, but I think maskati parliament yazosita maskati ndo pazomuvhwa manje motion yayo, kana kuti vanga vakatorovha kuparliament kwacho vachitoziva kuti kuchamuvhwa motion. So ivo they are trying to do kuside kwavo, but haatorina dhiri. Kana chadero hapana chaunokwanisa kudefenda, nokuti pane tsamba yadhokta kuti pamutemo wedu president akapenga akarwara zvekutaura asikafungwa anoimpichwa kuparliament kweiswa umwe deputy wake, kana akapenga akaita sese anobviswa. So
ngatimirei, because ukaona wari president wakutokanganwa kuziva kuti minista wako anonzi July Moyo wakuziva kuti uyu ndiye minista wangu, wakutonzi wakubvunza kuti uyu ndiani, kunzi ndiminista, vanonzi ndiJuly Moyo minista, July Moyo upi, kunzi minista wangu, wakutokanganwa, which means majokes aya anomboita yaya kwakutorasika njere. So ngatimirei tione zvichaitwa as from tomorrow, kana tawana something apa ndechikuupdate.